Waizwa kutaurwa naMutsangwa. Mutsangwa akuda kuzvidzoka kuzoita shamwari yaGeza because akufeel the heat. Comrade Geza Runes was my team, was my business development manager. All I can say to him, we are making new headway about Manize. We are going to become a major steel fabricator downstream for Southern Africa. A lot of widgets shall be made in Zimbabwe for the Zimbabwean market, for the regional market, and for the global market. Runesu is my comrade since 1975. We were together at Chimoyo, in Mozambique. We trained together, we fought together. Akumuti Geza dzoka uri shamwari yedu takagwa hondo. Geza haasi kufira kugwa hondo Mutsvangwa. Geza ari kufira kuti nyika haisi kufambiswa zvakanaka. Iwe Mutsvangwa, you are one of the culprit. Nevana vako ndimuri kudestroy economy yenyika iwe. Iwe Mutsvangwa nevana vako ndimi zvigananda zvekudestroya upfumi hwenyika. Geza haisi pwere kai yekuti wakamutarisa unenge uchiona pwere kana kuti unenge uchiona dununu. Haasi dununu. This time around is not only Geza alone. The war veterans are fighting for the people. The war veterans, they are fighting for their portion. Munotsinya vanhu vezanu imi. Mutsvangwa especially munotsinyira vamwe venyu vamakaenda navo kuhondo. Muri kutsinyira vana veZimbabwe nokuti unoda kuzoclaima kuti ndakaenda kuYugoslavia, iwe wakaenda kubei ndakatraina zvakadai, additional training. That's nonsense. That's kind of bullshit that we don't want to hear. Muri kutadza kurana nyika zvakanaka zvinoita kuti vanhu vese vabenefite. Geza harisi dununu. Wakanga uchimushaudha iwe. Akazama kukuonesa kuti Chris Mutsvangwa nyika haisi kutongwa zvakanaka iyi. But iwe unoita hero worship gomba. Munhu akakuburukirira mukadzi dununu. Unofunga kuti vanhu isi tese isu hatizivi history yezviri kuitika. Manhize ekumama makatadza kumutsa Zisco Stew apo. Wotiudza manhize ekumama. Unofunga kuti mucharamba munotaura zvokuti manhize usina chinobuda. Let me tell you something that you don't know, you idiots. Chinese are not good friends. Chinese vakatotenga minerals akawanda ari kunyika kwavo. What they are going to do now, they are going to close Manize. Inongori stooge yavanokutaura ini zvayo kuti Manize steel plant, Manize steel plant. Muri kutadza kumutsa Zisco Stew apo. Yakagara iri steel plant ine zvese. Makatotengesera maChina vakacheka everything muZisco Stew. Wotaura zvokuti Manize chinhu chisina kuvakwa. Ndamuri madata windi. Chinese are not going to make any iron steel in Zimbabwe. Izvozvo Chinese, they are on a rampant spree kutenga smelters in South Africa. They are just buying them to have ownership of them. Then they will simply close them. A lot of people will lose employment. Do you think Chinese are stupid? Parliament. Parliament and every sitting it will be translated to their language. You don't think there is no Manize which is going to manufacture steel in Zimbabwe? There is no such. Chinese are not stupid. Nanise vakangokubatai naye kuti vachikunyeperai. MaChina havake chinhu chinotora time. When Chinese wants to build something, they do it there and then finish and it will start to work. There is no reason why vachivaka Manize yekuti vanonzwa inga vagadzira steel plant. If they were doing that, why are they taking chrome outside of Zimbabwe? Handiva ida itoita mastockpile around Manize acho, iron ore ichiunganidzwa maores achiunganidzwa around Manize acho. They are taking everything. Vakatovaka mawarehouse ava vanotakurisa zvinhu zvavo nemarori zvichibuda zvichiinda munyika. Imi muri kudya vana Mutsvangwa. Then the whole war veterans havasi kudya movatengera mabhasikoro. Bhasikoro $20 munhu akaenda kuhondo vomupa bhasikoro $20. You are very stupid. Now uri kufunga kuti you can bribe through Geza. Geza is a changed man. He understands life. He understands the plight of the all citizens now. Gone were the days. Kana waive shamwari yako muchimwa mese zvino haasi kuita izvozvo. Veterans haasi kuda kana tsvina yako.
you once been a chairman veterans chawakamaitira veterans chi hapana ngoti pameso rinenge feta rezviyo chii chawakaitira veterans hapana unongochinja maposition ainswa apa waiswa apa waiswa not this time around thief. Chinese are going to close all these smelters and plants in Africa. Then they'll start to sell iron ore from their country. Not iron ore, they're going to sell products from their country. Izvo zvitarisa kuti masheets anogadzira mazen'e ari kubva kupi? Ari kubva kuChina. Anyway, even in South Africa, macho masheets anogadzira mazen'e ekurufa maroof sheets ari kubva kuChina already. They're trying to sell everything, even machinery yogadzira mazen'e acho. They want to kutengesera machinery acho, vokutengesera masheets acho. Kuchitaura manize, your foot